Ko gore riya rokuzomboita mhashu, madhumbudla, mhashu dzegreen so dzaiva nemazifuta. Wakaita mhashu guys, mhashu dzokuti unoziva kuti maidzibata so muchitavura makushe kusvika mavoko agwadza so dzichisara dzichipenya, waiti ukadzisa mupani so mafuta aizara kuita kapu izere mafuta kudai, mafuta ashandiswa kubikiswa. Dzaikangwa so uchifamba uchidzidla senge mutakura so mhashu idzodzo. Vanhu vakafa kunana Gweru kwachirohwa nemota achibata mhashu dziya. Taimukira makuseni dzakabakwa nechando chingonoworera kudai dzichiita pachibage. Gore remhashu, madhumbudla ainzi madhumbudla guys. Vanhu vairumwa nenyoka vachidzingirira mhashu idzodzo, izvo nyoka vo dziri kutsvakawo chikafu. Gore riya tatiri vaduku pandoremember. Ah, madhumbudla, nguva yemadhumbudla guys. Nana Masvingoko handisi yangu nedzimwe, but kunana Masvingo zvichava neGweru, chididi, Mberengwa, mhashu dzakanetsa idzodzo. Imwe mhashu.